Ladies and gentlemen, paita nyaya iri kunetsa yandiri kusangana nayo panapa panyaya yekanyoka yemabhunu yatonetsa kuti nyoka yemabhunu atadza kubuda mukati handiti. So nyoka yemabhunu zvatadza kubuda vanhu vakublema Saruwaka kuti Saruwaka yobvisa manhingirikini akaiswa ikoko kumaloya because ndo vari kudyisa nyoka yemabhunu. Vari kushanda nezvigananda, vari kuzodai so, Saruwaka tumastrategies wako tokadhakwa, uda unonhingirikina, uda unonyudzisa nyoka yemabhunu. That's bullshit man, maZimbabweans. Stop that nonsense yamunenge muchingoita. Unoziva kuti nyaya yakadai so ndeyekuti someone is sacrificing zvinhu zvake zvaanazo zvese. He is sacrificing his time zvese zvaari kunenge achinhingirikina netuma connections twake tudiki twaanatwo. Vamwe vane connections mazombe makangonyarara makangonhingina muri ikoko. Hamusi kuda kubudikira kana pafront muchida kuassista munhu. What's that? Ezo kuri kudiwa mari kunozvikwereti zvemaloya zvechinchi makutoti chinja maloya mamwe aripo. Maloyers ari kungoshanda zvekungobatsirawo zvawo. Izo nyaya yanzi yatadza kunhingirikina pakudiwa kuti pachinoitwa kana appeal kuHigh Court. Kunenge kuchidiwa mari. Imamuziva kuti nyaya mukanzi mudaendesa kana nyaya kuappeal kuHigh Court panodiwa imwe cash. But maZimbabwean matone problem yekuti chese chamurungoita murungoda kungoita blame game. You blame munhu wese, everybody is wrong. Makamutarisa muchiita nothing on top of that. Munoti isusu mu revolution tiri kuzodai so. What kind of revolution are you guys talking about? Revolution yekutenga mabundles yekuti muchiuya muchingokomenta zvinhu zvisina nebasa rese. Is that revolution? Munofunga ndo nyaya yacho ichete zvinenge zvingori tokuona muchipa vanhu pressure. Iwo nhingi dai wanyasodai so, nhingi nyaso ataka wakadai so, iwo shamari kana donya tikutere ituka nhingi itakudai so. Fuck off wenyu man. Munhu panopinda maproblems hapana kana one anosumuka achida kubatsira. Munenge makarara kudzimba dzenyu. Munhu osangana nemabandi akaita seiwaya. Tarisana mhuri yanyoka yemabhunu vatosurukirwa nekushaya baba. Vachafila sei? Imi musikamutasa kana mumwe munhu achauya achabvuma ndiani achabvuma izvozvo kunzi achaita zvakadai so tokusapota tinenge takamira newo. Imi muchiita chikawadi chakadai so ichochi. Imi ndimatone dambudziko roda kutonyudzisa vanhu. Wakagara rumba kwako wakarara wakafuga musoro uda kutokontrola vanhu doti ana kuteererewo. Ende vamwe venyu futi hamutoteererwa kana nevakadzi venyu. So notibhozo uchiona advice yemunhu unotoona kuti uyu kana mukadzi wake hamuteereri kana vana vake havamuteereri. Because hadzimu. Iwo Saruwaka ndiwo rutonhingirikina ndiye arunyudzisa zvigananda. Pari kudiwa mari. Vamwe mutadza kubvisa kana mari yekungobatsira munhu. Unoziva kuti nyamuri kuti revolution kuna vamwe vanhu vari serious ka. Wokuti ari one. Let's talk about zvigananda zvacho zviri muri kuti zvida kurwiswa izvo. Imimi vanhu hoba meno vanhu vangani. Muda tomirira titange taita kukakara. Umana ngatibata mari dzakadai so ngatidai tiise mari. Tikasatotaura kuti pari kuda kunhinginwa mari munongosiya munhu akadaro. Ndo zvinhu zvakashata manje pane zvinhu zvese zvamuri kuita izvo. Zvigananda chigananda zvatiri kutaura nezvazvo chiri one chinosponsor zvese kubva kuchikafu chobhadharira munhu wacho rent chobhadharira vana vake school fees chiri one chigananda kana one wavo vangosangana neproblem. Ena unotarisa vamwe wacho vakasangana nemaproblems ubvunza kuti family dzavo dziri sei havatomborina kana maproblems akaita sewa because they are serious about it. Imimi motiudza kuti revolution yekungotenga mabundles muchiuya muchingotiudza kuti zvisangana nebasa rese ndo revolution yamukutaura. Revolution yonzi revolution munochiziva imimi yekungobudikira muchiblame. Asina kushata komana. Vamwe venyu makatoenda kuchikoro mutone hama maloya mune chinji maloya. Mudeedza aenda anopinda anomira ipapo vanditi. Kutoza kuti makubatsira munhu. Kuti ngoti aiwa ndiye ari wrong makutoblame munhu wacho ari kubatsira munhu kuti aite sei manje aramwe. Hatisi kuramba kuti munhu ari wrong. Bring your ideas. Mbona muchinhingina rimwe rinongomuka kusendera totenga kadata totanga ngopopota. Todziterera kadzimwe nonsense dzemune muchitaura apa tototi hayi naivo vanhu vakakwana era. But because of techida kuti waraiti vanhu munhu wese anopiwa mukana wokutaura. But zvimwe zvacho toona kuti hazvina kana musoro wese zvemune muchitaura nevarume vakuru unoshaya kuti pfungwa dzori kushandisa ndo pfungwa dzokushandisa kuumba here idzodzo. Ndo pfungwa dzonoshandisa kubasa here idzodzo. Ndo pfungwa dzonoshandisa kunegotiate kana kurizina nemukadzi wako idzodzo kuti utonzi uri baba pauri ipapo uchitaura zvinhu zvisina nemusoro wese izvozvo. Handisi kusapota Saruwaka pane zvinhu zvese zviri kuitika zvakanyuka yemabhunu but inyaya inorwadza. It's a case yekuti unonyazoona kuti munhu ari kushingirira by all means. Tauti aiwa ndiye ari wrong malawyers ari kuisa aiwe shamari nyaya iyi itori easy. Case iyi ndo iri easy manje. Wodzi yatoita kuti mari yemucho maloya hakutori inazvo kutonetsa. Saka iwe chimwena nako maloya ungobhadhara uriko. Wotoindawo nepaside uchibatsira wotanga kutopawo ma-updates right zvazodai so nhasi tadai dode maloya edu. Kwete kuti vanhu vari kuita zvinhu zvobva wamhanya unowapa advice. You can't even help, you can't even contribute anything. Choungoita chete ungomuka uchingotaura zvekupengereka. Makakwana here mani. Musati bohwe mani nai. Buda nemari yako oisa mari yako pampera apa. Zvatopera easy. Because it's easy to criticize vanhu.
munozviziva izvi from day one kanchikudzai akuna nyinjiri nyore sekungopikisa zvikuti wana munhu zvese zvangu uchingopikisa but sometimes usame mungati mimi muri vanhu vacho kuti muri kuda kuita zveopposition zvacho motanga ngopikisana muchiita confusion. What kind of nonsense is that? Confusion zvana nemusoro wese boza anopedzera aramwa let's say kuti Saruwaka kacho ramwa rendiana chacha vanomira chibatsira nyoka yemabhunu acho ndiani zvese zvimwe zvizhinji zvezve amene kuti vakakwana vanenge chitukana hapana kana hwana ari kubatsirana chinhu kwatobvunzwa naye iwe nokwabvisa mari iwo haitosvike kana 100 rand amene kuti kubroka here kana kuti kuita sei kunoita kuti mupengereke kudaro. Saruwaka ari wrong hatisi kuramba kuti ari wrong iwo kana uri right kana kuziva kuti uruziva zviri right uya uise roko rako ubatsire Nigirikini tato musuwo nyoka yemabhunu acho kuti anga ari panze naye wangomana unaona haya ndo same issue kana even takatasa even nyaya yekwa Nigirikini yekwa anageza nani kubva kumashure alright vanhu vanosumuka vatanga kutaura zvinhu zvisina nedhirirese ningakadai ningakati boa I still remember pataura nyaya yekunzi vanzi azichamisa akazoti boa akaita sei zvaitaurwa nyaya kumashure aiwa hatisi kuramba kutaka kuboa inene chimboitawo something chisingaboa vanhu choda kuti musaiboikane kutoti mutanga kuti ninganoti boa zvakaita izvozvo akakanganisa hatisi kuramba imi kana muchiziva kugona huyaiwo contributa kumana mukana inenge iripo pamunhu wese moita zvenyuwo kana zviri nyore itaiwoka tione kusapota tiri kuda kusunungurwawo vedu we muri yeZimbabwe tiri kuda kusununguka handiti ndo revolution yacho iripo. Inini I'm ready, I'm willing to support anyone munhu wese anenge achingoti pasi neZANU-PF I support but kwete kuti mimi moti pari kuita munhu ndiye ari kuopposition munhu ari kutoti pasi neZANU-PF motanga momuti aiwa maitiro uri kuti ati pasi neZANU-PF hana punch nyatsa kuti pasi uchida uya nepasaidiwo because ZANU-PF rinenge gomo churu chaicho chinototimbwa netumapadza twakasiyana siyana iwo ukatimba uchibva neuko uyo achitimba uchibva neuko zvinobva zvaita bo because unozatika zvakutonyanya maZimbabweans dambudziko iroro raningina takakuudza iwo Saruwaka ndiwo uri kunigirikina Saruwaka hasi lawyer ndo nyaya iripo hasi lawyer hasi judge hasi chi muto atongoriwo munhuwo like iwewe role ari kutoplaya hapana especially role inonzi inoshamisira yekuti unotadza kuitawo kana uchinge une something to do try it so that zvokwanisa kubatsira inoti kungorotomoka muchingomwachuka muri ikoko pasina kana zviri kuningirina mokonzera confusion because munhu anopedzera aramwa mese makutanga munongedzera uchinchi imimi ndimi nemato zvigananda padhiri racho ode munhu wese mototi saka ndingi chigananda ada kunyudzisa munhu kupi kwacho kwamutaura imi munhu wese anenge anyudzi chigananda what is chigananda man nonsense zvomene muchitaura zvezve ndingi ndiya kushandiswa nenhingiri kuti achinyudze munhu aite sei kunyudza munhu kuita sei kwamune muchitaura imi makutoti ndimunhu atonyudzisa munhu because people are trying vari kuisa effort imi chero makati munhu ari kushandiswa but let's appreciate the fact that munhu ari kutora nguva yake achiisa effort achibatsira munhu ndo chinhu chekutanga chatofanira kutaura nezvacho ichocho makazoti maefforts ake ari kunikina asi kunyatsota that's not bad try something bring your own ideas uyaititewo I still remember when achitaura kuti chamisa hana plan hazvina kushata bring your own plan timbotiraya kushandisa iyoyo tobva taisa iwowo pafront uda kuti mwana wana ashandise pfungwa dzako iwo handi une pfungwa dzako dziri kushanda stereki huya nedzako tokuisa pamberi nepfungwa dzako idzodzo tobva taenda kumberi toona kuti tinonosvika kupi tinobudirira here kana kuti tinotadza because hatitangazotadza nditione ngone pfungwa dzinoshanda hadzitadze kushanda tomboisawo dzedu muhomwe iwo bva uya pamberi papa utanga kutungamira uchienda simple as that noti ungobudikira muchingotaura zvinosangana nebasa rese muriko muchatopedzera makuti manje naye ipapa takutoenda manje tinotoona munhu kuti tichatokurambidzai kana kutotaura kwacho because makadhakwa brain one confusion isina kana direction ngotaura zvinhu zvisangana nemusoro wese pane pachidiwa kuti pataurwa zvinhu zvine sense ndakanzwa umwe anti Nigirikini ari kudya unozati kuna munhu kuti vanenge vachisacrifice mari to be very honest inini zvangu nagamba kwandimufarira I don't like him ndine zvinhu zvakawanda zvaanotoita zvandisinganakirwe nazvo but unotoona kuti the guy is trying to sacrifice achikwira ndege achibvauka achimhanya achita se iwono uchitogara kana padhuze nerandbag pacho unoshaya kana nguva yekungokwira kana 20 rand taxi kuti ungosvika ipapo unomuona unoita in solidarity with him you can't even do that unofunga tikaverenga nhamba yevanhu vari uko nenhamba yevanhu vanoenda in solidarity tozokutarisai nhamba yenyu mimi makomenti remune muchiita on social media malikes hobo munotadza nekuenda uchingonomirawo ipapo uchiti ndauya kunoningira busy ngoti iwo ninga una kuenda ninga una muchingoti nongedzera zvimazita fuck off munotanga musingafunge izvo inozati something iwo hauna kuenda panikina ndokuona ngori papakoti unopenga rewe unofunga nzvimbo dzakadaro nedzimwe ndimwenda tingosvika tingomhanya manya zvemakamera
amuchatoziva nevanhu vacho vanenge vari targeted. Unongosvika kwabva ngonzi right mufana uya asvikawo futi ngatimboona kuti todi vakutotsvagira nyaya zviganata zvavo zvakutobata, but you don't use 5 common sense ameno zvamunenge muchitofunga. Munenge muchitofunga pamwe kuti vanhu vechibalance zvekudaro nge zvamunenge muchiita izvozvo. Hai ndatoboikana muzava kutoti bowa zvekutotika handichatobudi unzwa nyaya yemunhu anouya achivhiringidza vanhu zvisina nebasa rese. Kana usina nyaya yekutaura nyarara, gara mumba kwako wakanyarara ikoko. Because next thing because kuna mwana unoda kutaurisa zvisina nebasa rese tichapota towadambisa kana face yako ipapa toti ningi ndiya kutaura zvakatomboona kuti makashinga wosvika papi mimi. Because mwana kuna kuti hayo zvokutaura usunyatsonikina usunyatsoirova unyatsoirova zvakadai bo taurai tumira izvozvo muda kutaura ndomboisa kana face yako apo tomboona kuti iwo wakashinga wosvika papi. Zviri simple izvozvo. Right, muri Zimbabwe kana uri muSouth Africa uchiwa register company yako wovhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit, bata ve-education research ana mukoma owen vanozvigona ndokubasa kwavo. Iwo haumbodi kumbonidha kuenda kwavari, vanokuitira uri kwauri ikoko. Zvaunongoda chete kungovafonera panhamba dzavo idzi wotaura navo vokuitira. Zvezvo zvekuswera muchikumbira maakaunti evanhu muSouth Africa hapana mumwe mufeso wangu akatotizwa nemari chamadarika 20,000 rands nenyaya yekukumbira maakaunti. Izvo so as long as une passport chete wakutovhurwa yako FNB business account wakutoregisterwa yako company zvato easy. Contact Owen on the numbers that are showing on the screen. Anokwanisa kubatsira pakukuitira zvinhu izvi. Zva easy.